munhu akandipfimba genuinely vakadzi, let me tell you, handisi mukadzi zvangu bandoziva, kupfimbiwa kunokunakidzai, because you feel kuinga ndichiri pamarket. Hausati wambonzwa vakadzi vamwe vanoti isu tikabuda marriage tosora taroorwa muchingori single imimi. Kaconfidence kavanojaja nevanhu vanovanyenga-nyenga, havazoti grass is greener. Dzimwe nguva grass riri green because of the bullshit. Oh, sorry, mavara aya anoblokesa live. Sometimes the grass is greener because of tsvina iri ikoko, and sometimes the grass is greener because the astroturf inoita senge grass. Mombe yayambuka ichida kunodya uku kuchikoro uku, ichida kunodya, iona kuti harisi grass, inotori astroturf, hausi uswa, iplastic, inofa nenzara. So giving the husband to respond ndeimo mahwani wamunenge mangozvitsvakira. But I would tell the guy first time, Mkwasha, plus kunyengwa, guys, regai ndikudze chokwadi. Kana uri mukadzi wemunhu usingade kunyengwa, regai ndikudze chokwadi chinoita kuti munyengwe. Hakuna murume anonyenga munhu asina kumutaudza. The reason why muchinyengwa ana mbuya, dzimwe smile dzamunoretena fidza vachidarika akananzvira so, ukasekerera munonzani ndonzi mai chibi, kunzi mai chibi kwadotaura kwa hakuna kuchinja. Response yekuti monzi mai aniyo ndeyakunyengesa. Listen, zvimwe zvese zvokuzoti ndonzi mai chibi zvosazviteerera, hatizviteereri varume. Paya panongonzi hai, paya pakati hai, muri sei, ndiripo, oenda zvake next week, muri sei, ndiripo. Hakuna munhu anonyengwa akanyarara. Umbozvitira chero makuhwa chaivo, hakuna guhwa rinoitika wakanyarara. Saka ukanzwa munhu achiva chikudza makuhwa iwoka, ziya kuti aisa, hakuna moto unopfuta, huni dzinopfuta dzigopera dzisina kutidzira, hazviite. Unowana makuseni chimwe chikuni chakadzimira padumbu, chatobva pamoto, madota adwa panze pembe chiveso. Ukoona chiveso chisina madota, chine madota ari clean, anongori musekuru imomo, pane vanhu vaikutidzira, vachikutidzira, otherwise huni dzinotsva dzichiuya kwadzakarara. So ndo zvakaita kupimbiwa. Hakuna munhu anokupimba iwe wakanyarara. Try it. The next time a guy, a strange guy goes hi, and you just keep quiet. There are so many beautiful ladies who are not ignore. Hi, see? Or wako vatarisa uchisebera kuti hi, because vanorumika vanotangira kure. Ukaona uchitangira padhuze iwe ndiwakazvisa padhuze wega. Chero pabasa chaipo unozonyengwa ndionengwa. Pane shamwari yangu anonzo zvitaura zvekuti anzi unenge wavaratidza kuti unoda kunyengwa kwacho, and I believe here. Ndekati unonyengwa kubasa kwanoudza no, unenge wavabvumidza, and I am so sure iye kana achida kunyengwa maybe ndozvanoita, because pabasa chaipo kumabasa kwamunoshanda, kumushanda nevarume, varume havangosviki baby kandokuda, no. Anogona kutangira zvake kure, do you want coffee? Iye kana zviti do you want coffee, iwe uchifunga kuti ongona vamwe vese asi kwaitira coffee aringoitira iwo. What do you think? So uri kuvhura mugwagwa wokunyengwa nawo. The next thing from God, can I bring you flowers tomorrow? If you love flowers, then you end up getting flowers. Panozosvika time yekuti unofunga but maflowers andiringotora indambomuitireiwo. Watopinda mafe. Iwe unofarira chi? Iye kuti handina zvandofarira. But uringondigara wakanipa maflowers. Alafu saka unofarira chi? Pana zvana. Ndipe hagi chete. Wadopindiwa. So, tisataenda kure. Wapfimbiwa because waalawa kupfimbiwa. Kune vakadzi vasingapfimbiki, yes, I do agree. Kune vakadzi vasingapfimbike, trust me, variko. Anogara angosensa kuti mama akakuti mhoroi zvavanoti kati mhore makadii, urikunzwa. Ukaona watopfimbika, pane kamwe ka-avenue kapfuuridzisa, pane kamwe ka-avenue kayambukika. And men are right sometimes kuti sei akujairira, undoona. Don't ever make a mistake yekuti iwe uchizati wakambodeleta mamwe ma-messages, murume wako ozodiscover kuti wakadilita mamwe,
ane kuda kuziva kuti akadelete wacho ndapi. Andona yadova dishonest. So chihure hachitangi nekukwigwa. Chihure chinotanga nekudzima message iyoyo. Izvozvo zvinoita kuti udzime message ndo chihure chocho. Ndo chihure hakusi kukwigwa. Dishonest ndo chihure chatora tire chokubhadharisa chacho ndoreva dishonest. Dishonest inotanga pakuti uripi handadova pabridge iyo chakavata uchiisa makeup handa kutosvika uchitexa message I'm almost there iwe uri mumba. Ndiyo dishonest iyo because wakazenga waita heart attack iwe uri mumba imomo ukazofa uyu pano yakunama akandifonera achitatu pabridge. See unosiya munhu unenge waita dishonest. Makundinzwisisa nditi. So chihure chacho chinotangira pakuve dishonest. Ende imimi musafamba makafunga kuti munoita holier than thou. Maudziro amunenge muda kunoita murume wenyu or partner yenyu kuti ndanyengwa kana. Munogona kureveala the way yamuri losi nayo. You allowed. Trust me guys. Hakuna mama makatakura. Ma comments amunotire gaya tichita una karo, una dako, una chichi, una zamu. Mama makasenga. Izvo mukango ma comments wakangwarega chiuya. Wavhura mugwagwa wokunyengwa. Ende kana asinga deletika. Imagine wakudomurevera murume wewe obva aiwa ndakangoti hona dako ndasikatomuzita kuti ndakati hona dako. Iwo semurume confidence inopera kuona mukadzi wako ndiye akatorresponda. So iwe unenge wakadelete mamessage awachazika kuti mufesi anga akati kudii. So mamessage adeletiwe. Kana wakadelete mamessage you can start afresh now. Start afresh, don't respond. Kana wamuda munhu wachona ukaresponda uziye pekuzogumira because varume vanenge vachi ukampa ruoko vanoda kubata apa ukampa apa anoda kubata apa ukampa apa oda kubata uko the next thing anoda hug akubata neapa the next thing akubata pari 2 the next thing akubata apa pari 2 nekuzasi the next thing ukumuromo unenge wakanamatira the next thing bhurugwa uchina. So varume vanhu havagumi kusvika vati ndi unozoona kuguma wanhumburiswa ndo panotiza kana ndo panotanga kukudza nezvemukadzi wake. So tomboverenga mecomment. Hanzi kokungovhura WhatsApp group rekunyengwa then add your spouse kuti azvionere ega kuti it's not your fault. Kevin kudamari mira ndikudza. Ini ndinoramba kuti it's not your fault pakunyengwa. Like I said, hakuna try it vanhukadzi, try it. Munhu kuti makadii kuchechi pepe Asha chaiyo ukaona uchinyengwa naAsha uchinyengwa naMuvhangeri havangotangi nokunyenga azviite. Even mufundisi yacho haangotangi nokunyenga azviite. Kana ari mufundisi angangokunamatira okubata apa but unonzwa kuti this is inappropriate. Wakatsinzina ukaradza kuzungaira ndo vanokunyengwa nevafundisi. Wakaradza kuzungaira unonzwa kuti apa ndabakwa zviri inappropriate. Svinura utarise, look him in the eye. Kana kurumuvha ruoko so slowly. Apa pamuri kuenda mufundisi. Musadzivirira mweya mutsvina. Mufundisi. I'm a married woman. Ende ukavatsiura vamufundisi musi wokutanga uyu havadzoki. Because havadi kuti chechi ivhagweka. Because wakanyengwa the reason why vafundisi vachita get away with this is because of ana musoro bhangu ari kuiabuswa navafundisi. Voramba kanyarara. My secrets ndo anoita kuti even my rapist aite go on and on and on because haumuzviburitse zvamunenge maitwa. Ndona. And it will be too late. So ukazoona iwo waabuse iwo murelationship iwo ukasanoreport kana kuti wadi ndimi munokonzera kuti zvirambe zvienda mberi. Saka uyanyenga uyakakunyenga iwo hautangi nehasha. Right? Mama makatakura. Listen, Musa, don't ever speak to me like that. Or else I'll tell my husband. Before I even tell my husband, I don't like that. That's harassment. Yeah. Oh, sorry, Ambia, sorry. And one applies that genuinely. She didn't know this rumera vanochika futi. Rinozgamwa rinoroba. Sorry, Ambia. And I feel I can't respect us ngaite. Problem uri iripo ndekuti imi munonyengwa mune confused.
You really not getting what the attention you're getting from Mumba. You don't want to let the attention go, but you also don't want to hura, but you also don't want to lose that attention. So munosara muri pa borderline yakakwirisa vanhu vakawanda. Borderline ndio inokwirisa vanhu vakawanda because unongori in between. Attention iri kundinakidza. Ndanzi ndakanaka. Murume wangu akaguma zvitaura 10 years ago, but atowana cheat, but ndikamutuka zve ndozorumbidzwa nani. So you're stuck. Ndio zvakakwirisa vazhinji izvozvo. So how ndokuadvise saka okay, iwo somukadzi wopimbiwa uri married, first thing unofanirwa kuzvibvunza, why, pane ma questions 4 unofanirwa kuzvibvunza. Why handidero? Handidero nokuti anondida here? Handidero nokuti ndakanaka kumuda vamwe vese pano here? Usakanga unamubvunzo namba 0 kuti handidero nokuti ndiri easy here? Kana kuti handidero nokuti ane zvaanoona pabhodhi yangu? Kana kuti handidero nokuti madhiresero andaita afunga kuti ndiri kumaketa zvinhu? So 4 questions ndapedza. Ukawana answer dzako dziri pa 4 questions, ukawana answer dzako dzichidarika 2 pa 4 questions, kana 2 and above, chinja maitiro, ndiwo revolt. But kana wakanakawo zveshuwa ka, anenge andinyenga nokuti ndakanaka, anenge andinyenga nokuti I look beautiful. It's true, varume anonyenga. But zvimwe zvacho anenge angokunyenga because maziso ako every time panokuchonya. Munhu anogona kuchonya sewochonya back. Saka akachagoregere kunyenga machonyana. Matete anonzi telepathic communication. Telepathic communication ndekuti munongotarisana so. Wongona fidzo ndomuda, fidzo anodida. Uyu murume anondida, ndichatoseberi pedu naye. Inenge ri telepathic. Asanomboona kuti murume anokudayo, even kumessage yako, okay. Munhu anoyachiti hello, ndine mubvunzo. Iripo mubvunzo anoona kuti ya uyu mubvunzo, but uyu mubvunzo avatete ava ndikavanyenga ndikangodiwa. Handisi kureva inini, tungopa example. Even pachechipo paya vafundisi vanenge vadoona kuti mai vanondida, pastor pane zvandoda kukuudzai, but madhamu venyu varipo. Kana muri genuine ambuya munototanga nokuna madhamu. Munototanga nekuna madhamu vapastor. So pastor uyanobva atoziva vamwe tinoziva nenyaya kumachechi kwaya taiziva nenyaya yekuti kana vakadzi vedu vari padhuze tichiri married, wainzwa munhu achikutaudza achiti makadeya mapira, then kana musi wandienda ndiri ndega wonzwa manje hesi iwe Leon, ndipi yako Leon, musi wandindina madhamu makade. Saka wega unobva watoziva kuti okay, ichi chiramu kana vasipo madhamu, ndikaramba ndichifamba pasina madhamu chero zamu ndichabata apa. Do you get what I'm saying, guys? Potai muchagiri yakane zvandotaura kuti tidzidziswe ibetsere. Jebo ndepi, kumbi ndepi, timboverenga macomments. Miriam Hess, hello. Miriam anorara during my lives. Miriam baba noti hello pamwe chari kutoridza ngonono so. Chimusoro pangu. Koni Murinda, hello. Kune vamwe vainzi Murinda muwazi 1984, ama 90 amuwazi. Vakazozvarwa. Kuna ainzi aniko Murinda. Caroline Murinda. Musikana ngakanaka Zimbabwe yese. Vai model, she's still alive, I think vari ku USA. She was a model. Vai vepa choice soap. Unoza sipo choice yavakare. The lady was ndo aive ma celebrity chao vava singabo. Ivo vangwari vasiri ma celebrity kutuka vanhu. Angori ma genuine celebrity kuti unongona kana. Vakamira pa Lux, sipo ye Lux kana kuti choice soap pakade. Kana pa Colgate vakati mazino akati kwese. Caroline Murinda, I think yanga hama ya Koni Murinda. So I'm so sure Koni uyane ma jeans achona. Ndomunga Koni wacho akanaka zvingaita. Right, hanzi topic ndangonzwa zvekunyengwa. Nataura iPrims Bonde. Vanonoka. So pane umwe ataura kati hanzi ndinoudza mukomana murume wangu opindura nefoni, sandamutsiura ndati tanga wacheka murume wako type yacho. But kunyengwa advantage for you as a woman. Kunyengwa kwako inotori advantage for you as a lady kana uri married, in the sense yekuti ukaudza murume iwi kuvanhu zvavari ndijerera asi ndiri kukanganisa kupfeka here baby,
Hinda. Varume vakungondinyenga murodhi umu. Chimurume chacho okay, iko zvinondo hakuna kudropa kubasa. Madam, mukaima kusendi kudrope kubasa. Watowana free transport. Zvimwe zvarume zvinokurega muchikwira mabhazi, magonyeti nechichi because zvinofunga kuti hakuna anokudai. Unoza zvarume zvamunozokwirirwa nana gonyeti men. Vanoti hana anokunda weyi. Unoona chimurume chiri confident chikuperekedza kuenda South Africa. Okay, vanoona amwe chichikuisa mugonyeti. Vanoona amwe South Africa ikoko. Mumind macho chozati ndiana chada izvozvo. Because hamusati mambotaura imimi kumurume manyengwa. Ukataura kuti uri kunyengwa kuboyfriend yako inofanirwa kuzviziva ende kana ari mukomana mushinu svino iwe newe mukomana upiko dzimwe dzinokuita zvemajim. Murume wakanyanga chitumbu chakanomona kutanga kuti mwana ndarambonojoina gym. You can actually motivate your guy or kill him because dzimwe dzenguva akazona murume wacho ari akanaka but unobuild a confidence yake because saka uchidiwa nana Fidzo uchidiwa nana Fidzo saka ndakaona mukadzi ndambotaura kuti vamwe varume havazvizivi kuti makanaka kanoza vatokanganwa because varume vazhinji vane kapfungwa kekuti wakazvara vana 2 ndiana chakuda hausati wambozviudzwa. Vashoma vari kurambwana nevarume vasina kuudziwa izvozvo. Cheka history yako pawakaramba nemurume wako kuti akati ndiana chakuda nevana 4 ivavo ina handidero manje. Zvandinoenda ngangokuudza kuti zvinonetsa kuwana mumwe munhu because hazvibetseri kuti munhu uchamuwana pakaita seni. Hakuna munhu anoda kuwana akaita sewe because akaramba iwowo. Munhu akaramba iwo haadi kurogwa nemunhu akaita sewe. Why would I ramba you then find someone else akaita sewe? Ndechimudii kuti kuramba uri vati ndichada vanhu vakaita sewe. Unaona munonzwa sense yacho. You need to think from outside the box. Just kuti uchamwana pakaita seni unomwana pakaita seni. The fact kuti atokuramba uri vati haadi akaita sewe. By usually varume vanofunga kuti ndakachizvarisa hausati wambonzwa kudhara tiri vana ndakarara nacho. Varume vaifunga kuti ukarara nemunhu kudhara chikura. Vanhu varume vaifunga kuti ukarara nemunhu wamuchepesa hakuna achamuda because mazuva iwayo kwaingodiwa mavirgin. But iko zvino vakatozona kuti iwe ane vana 3 or 4 shamwari anoenda. Kune vamwe vanhu izvezvi vamurutadza kukombita navo vane vana 5 iwe usinombozvara uchichaya murume uye ane vana 5 achinyengwa everyday achidochatiwa. Hausambozviona zvinoitika zvazvo. Hanzotange kuudzwa zvekupfeka seka zvako. Iwo kana kuti unoda weave naime mufunge ndiri mushopu yemaweave. Umwe murume wokujamako kuti waya kunditi hey baby which one can I buy you? Hey baby which weave can I buy you? Apa mufunge ndichitoda weave. Ndichitoda weave bamwana. Varume vano havachina matyira mazuva ano. Varume vamazuva ano havachina matyira. Zirume rako rikazoti kwe kuna vamwe varume vanoda kutengera mukadzi wavasingazivi weave. Unoza okay mai mwana rinoita mari weave racho. Hausati thank me later. Nyaya idzi dzandinotaura idzi dzinoshanda idzi. Dzimwe dzenguva varume raunaro iri rinodofunga kuti haunyengwi. Ende rodofunga kuti hautombo hauna basa navamwe varume. Zvakanaka kuti uri kudzoti haruna basa navamwe varume but that's why richizokutiita sengerara. Vamwe venyu muri kutiitwa semarara because of that. Unozoti vakadzi vari mudzimba kuna vakadzi vanoti wangu adero. Hasarombowanza vanoti mukadzi wangu anoti wangu adero. Unoziva nemakei? Ndiani angada iro rinoita 21 seconds. Ndiani angada chirume icho chinoita 21 seconds. Ndiani angada ichocho chinoita 21 seconds uko pamwe chiri kuita kuti 14 chasvikako. Hanzi I don't eat that. You don't eat this iwo. Iyi yangu wamvura. Kumushada zokwara tomwa. Chikwara tomwa. And sometimes ndaigeza maoko neviso. Wainyepfura padiko wogeza maoko womwiza. Nyepfura wazoriji kusvika dai so.
I'm gonna eat it kusvika racheneruka. Nyorai macomments, ndicomment here. Hanzi kukwara ikoko ndokwaita ndiseme. Ya zvaisemesa because vamwana anenge nenzara dzakazvo. But ndikakwara ona ruoko rwamumanakira rwakaita. Ona. Ndikakwara chero muromo mako ndikamukwara iwe unodya iwe. I'm clean. Ona mukati meruoko. Ewa. Ona. I'm clean. Ndikakwara even ndikakukwara unodya iwe. Not depend. Kune rimwe rinenzi nzara dzakasviba kuti ntontondori. Aya vanodai fodya, vaya vanotora fodya vachipeta pazvimonera zvezve. Riri kudai zibuku rakasviba kuti nto. Unosvika achida kukwara nzara dzakasvika kuti dzine chikomba. Ivo vanhu vane nzara dzakareba ndovaisa poison. Bhozuro unoiswa munzara so. Saka panenge achikupa Coca-Cola paya panenge akadai so. Njara yakapinda. Uri kuona nzara yangu iri mukati mekapu. Iwe unenge usingazvana akabata uka. Nzara yatopinda mukapu. Saka nzara inenge iri mukapu. Ndakudzidzisai kuti mairohwewa sei. Mopoison wasei madzokera kuAfrica. Nzara ndio inenge ine poison. Neanaisa this finger imwe ine poison. Oya. Oh, drink rako shamari, drink rako. Nzara yatopinda kudhara. Poison iri pachigunu. Ndoma iro rowe richi. Ndibatiro drink rangu iri. Ndibatiro drink rangu iri. Rimwe rinenge rakaisa nzara pano apa chikuma. Paunoka manhu yagoisa pa muri mbawa. Yeah! Muchihagana kudai hando wakabata doro rako. Wakadoribata doro anenge achitsvaga achido kuhaga achido isa poison pamuromo pebottle. Ewe. Satamba nevaroyi. Handitiona. Hanzi uchindikwara pai. Oh. Praise. Kwara ikoko. Kudai. Right. Tata kutaura zvechi. Inyaya tata. So. Kunyengwa ndandataura ma 4 points. Ma 4 points ekunyengwa. Kuti akakunyenga murume zvibvunze zvinhu 4. Kuti munhu yandinyenga because I'm beautiful or I'm easy. Usasiye kuti easy. Sei kuti vandinyenga. Zvesho kuno munhu unonyenga sonzo achitoita troubled mukadzi. Why? But nderipe kugorera. Unopfimba munhu sonzo munhu achinyatsotaura ari worried. But why? Chii chamboita ndinyenga? I'm really worried. Genuinely. But why? Chii chandatadza chaita kuti undijairire kusvika pakundinyenga ndiri mukadzi wemunhu. Washora murume wangu here. So vamwe vanhu vanokunyenga because vari kuona kuti uri kuitwa undervalue nemunhu unaye. So there are 6 reasons why muchinyengwa. I will help you. Ndasingadi kupa ma reason right. Munonyengwa 1 nekuti 1 you look easy. Muri nyama yeku munhu anenge angofunga chimukadzi chinenge nyama yekugocha quick bonde ndori wana now within ndine nzara within a week ndobaya apa ndobaya apo ndobaya. So don't lose that number 1. Munonyengwa because dzimwe nguva mufesa anenge achingofunga easy ndongorova nje. Number 2 munonyengwa because vanofunga kuti mune nzara. Unogona kunyengwa nevanhu nokuti vanofunga kuti une nzara kuti vari kukuona kuti une nzara. Tinoona seti mukadzi ane nzara. Mukadzi wemunhu chaiye haangozhamba tati pazere vanhu. Vakadzi vanonzodero vane shota pabonde. Takadzifambira nyaya idzi. So pamapati popai dzimwe nguva kuzhangandira kwako kunoratidza kusanyatsotiniwa nayo zvakanaka. Ndorevesa takadzifambira nyaya idzi. So kubva nhasi mukaona chimukadzi kumamisha chako vana sekuru vaitodana murume wacho. Vakaona kamukadzi kanongozhanganduka pamatsime paipa. Vaidana murume wacho kutoenda naye kuseri kuti murumboita here bonde. Mukadzi murumboita here kuti ungo. Mukadzi, let me tell you, even mombe chaidzo. Pane mombe dziri pahit.
waidziona dzaigada bhuru. Usotombona mombe hadzi yaigada bhuru. Kana bhuru rikava too lazy, hadzi tiri kumombe, huna mombe hadzi iyo yagada bhuru, yaigada bhuru. Bhuru robva rafembedza, robva ready. So dzimwe dzenguva munoonekwa nevarume kuti mune nzara nekupepecha. Chero mbudzi kana yana nenzara so evolutionary zvinoratidza izvozvo kuti mungangova munoleka bonde. Right. Number 3, munonyengwa dzimwe nguva nokuti wangodressa inappropriately. Ukangoita madays uchipfeka chiminiski chakasvika apa uri pabasa, mwedzi uya haumboupedzi usina kunyengwa pabasa. Kana varume vacho vane dzinomira, kana kuti mwedzi uya haumboupedzi usina kumbojairigwa pabasa. It's a fact. Saka fidzo kuti tisapfeka mamini, andangoni ndingokuudzai. Handimoda kuziva marizini acho. Mamwe acho marizini anopowa zvo ndichasara ndakutaura ndegapi. Ndasara tadova nevanhu 2 palive. But chimwe chokwadi chandokuudzai chinokwanisa kubetserai pamberi apo. That's why uona kuti kumamisha kuya zvimamai zvinoisa mazambia chichi zvasingangojairibwi. Vana mai guru vese vanozonzi vahura veve. Vana mai guru. Bamnini ndiwo anenge bamnini anongambota mai guru mazigaro wenyama. Ukangoona waresponda inappropriately, kucomment iri inappropriate, wadovhura mugwagwa wokunyengwa. So munhu akakuti magaro enyaya ukamutsiura straight away papa. Enda utsiure kuti ndiri munhu anonamata inini. Ukati ndiri munhu anonamata, in other words kuti dai ndasinganamati ndaikupa. Andoona. Unofanira kungotaura kuti this is inappropriate and handizvifariri. Bamnini. Ndakauya pano kuvinga bhudhi venyu. The problem ndeyekuti dzimwe nguva unenge wanyengwa nabamnini wawagara uchitochivawo futi. So iwe ndiwo unopusha, vana mai guru vamwe taivanzwa isusu. Unondidini katsono ikako ukaonako. Mai guru makambokaona kupi katsono kangu. Kutsvaka ndivaratidze. Katsono kapi mai guru? Katsono. Uchiti mai guru katsono kapi? Upesa, ndakabata indo. And even musikana chayada unongokukakavadza. Haungamboiti 2 minutes pamusoro pangu unenge watonakirwa. Iwe ndokupuruvhira matokwirana. You see what I mean? So iyo day and day uyu ndandapa number 3 kuti dzimwe nguva munopimbiwa nekuda inappropriate, tingati inappropriate dressing. Munopimbiwa kumachechi nemaelder nemapastors because zvivuno zvenyu munemanga zviti inappropriate dressing. Yeah, it's another point. Inogona ngeri 2%, but it's another point. Number 4, munopimbiwa zvishwa nokuti you look like munenzara. Muri kuileka bonde. But ndamboitaura iyoyo. But number 4 gainditi munopfimbiwa because kamurume kenyu kana dzimwe nguva kanongoonekwa kakangoneta. Unoziva kune tumwe turume tunogona kakangoneta zvaitaurwa namakandiwo kakangoneta kanongofamba zvonoda kuti dzinokwira idzodzo. Let me tell you, pesa pamunofamba muri couple, let me tell you. Vanhu vese vanopinda cheni ndakambotaura pane imwe live kudhara. Vanhu vese vanonamata tell me this. Kana ndichinyeba kana mozondonyeba. Kana pastor achipreacha paipa vangani venyu vanozvitarisa pastor dzingagona lula idzodzi. Dzingagona lula idzodzi. Maimfundiso anoguta ipapa. Satan achinodo, Satan achito iyo ndo first muchechi. Satan, listen my pastors kana mukazona live ino. You can't prevent this. Nyambone mweya mtsvene wakaita sei. Vana vakudzi chokwadi. Vana venyu vesangana kana muri pamberi pastage. Pamwe izvezvi ndakagara sopana ari kutotarisa pamberi pangu izvezvi. Pamwe iyo chai inofanirwa kudzikira iyi. Musavona pamberi. Andidzikira. Manje ndikadzikira ndonzwa musana. Because ndosavona. Yes. Satan achimboregi. Ndakatongogara ipapa Satan chadombotaura nomwe. Manje ndikadzikisa musana wangu unozorwadza. But musatarisa. Ndotozviziva. So right. Ndikandigara ndakadai. Ndichidlavisa rangu. So let me tell you, Anna Pastor. Nimi vanhu vese vanoita zvino muri pamatare nekudidi. The moment yaunongoenda pastage, ndarumwa ameno, ndarumwa nechilebo. Satan achimborega kuzevezera. Hamusana kumbona couple dzimwe couple dzedziti rimwe zita. Ndaposta soko murewa earlier. Vandi pamota yavo yakanaka. Hapana mbokomenta mota. Vazhinji vangota ichiri kusvika paparafini here ine dumbu ravo iroro. Vanhu vambore kudero.
nyangwe ne6 pack yakaita sei zvinokangamwa vanhu vema6 pack rega ndikudze vanhu vema6 pack vanojima vaya vanopfeka zvinhu zvinoshowa 6 pack vomira vakadai so vanokangamwa rimwe side rinotariswa nevakadzi nevarume side rekuti but underwear chakapfeka izvo chisina kana mbozvimba asi hausana kumbonzwana anoti vanhu vanoita zvemamhasura ava zvinopedza nhingi nhasingeni vakazviona sei ndo kunomhanya pfungwa dzacho so ukangoenda pastage pevanhu satani chodotanga kudotaura listen imi munozviziva vakadzimi musati asange kunyepedzera kuzungaira kana makamavunganidza mazama enyu akanzi bhuru apana pakaita mazibhaluni tozari mukabvisa bhara rinoti warara but munenge makamati bhuru munoti varume vanofungai kana vakamaona mupata uyoyo vachiona so you think varume anenge achibvunza ati toda mbovabvunza kuti mazama akazoita chikwama chemari rini do you think varume vanoda kubvunza kuti mazama akazoita chikwama chemari rini no varume vanoda zvemazamu anenge achiona izvozvo kune vamwe varume kuti ukabati masezamu kudai ivo ari bhizi kutsvaka magaro so ivo ringori bhizi kuadvertise mazamu kumunhu asingadombodi kunamavona mazamu acho haasitombofunga zvemazamu you see my point ndo point yandinayo so toenda panext number 4 ndati monyengerwa ndoda kusvitsa 10 number 5 munonyengerwa mafambiro enyu ukadarika mabhiridhi achivaka apo uchienda kumashops trust me paunodzoka dhakabhuya noti imbomirai peter ndouya manje anonokunyenga maringe nemafambiro awaita uchidarikawo vamwe venyu mafambiro enyu kuti kanganya munobva madotaura ndiri pasero vanoda uyai handisi kuti musafamba muchidero pa ndongokudza ndeimwe reason number 5 kuti unonyengerwa mafambiro ako number 6 unonyengwa nokuti you are irresistible handidi kuisiya iyoyo because ndingaita hasha I don't want to leave the other one vamwe munonyengwa because you are irresistible dziva rinenge rinohove dzakawanda rega ndingokandawo cheredzo dziva riri looks clean hamuna kana mutondo you can almost see zviri pasi dziva rine mvura iri clean rega ndingokanda ndimboredza so vamwe anongokunyenga because you are irresistible vamwe number 7 vanokunyenga because uri trophy unonyengwa iwo because uri trophy dzimwe dzenguva unonyengwa because vanhu vakanzwa kuti unoramba vanhu sterek so varume vanoda kuchallenja hapana anenge achikuda paipa yambuya hapana anenge achikuda inongori challenge yekuti vakanzwa kuti mukadzi wanenge adahure mukadzi wanenge ajairigwe kana ende zveshuwa unonzwa vachitobvaka kuti iwe ndazochibata zamuka chimukadzi chache so number 7 vamwe venyu munonyengwa zveshuwa kana munongonyengwa because it's a challenge murume ada kuita hure kuita hero ndakamukwira kauyo ndakazokwira all that only that number 7 number 8 dzimwe nguva munonyengwa because vanoda kungokuhwa don't underestimate number 8 iyoyo kune vanokunyenga kungoti vakuhwe ndoda kumbochiwa una bhodhi yacho ndoda kumbochiwa ichi so number 9 kana 8 handichazivi unogona kunyengwa nokuti ndiwe the closest person anayo saka usamanyira kufondera kumusha ndanyengwa no dzimwe dzenguva unenge wanyengerwa number 9 ungoti kuna vasikana kuno kuuk ndangoda icho chichi ngandingonyenga icho chichi ndochiri available so vamwe muri kungonyengwa because you are available the reason why muchinyengwa is because this guy cannot go to Dubai to his wife or he cannot go back to South Africa kune mabhebhe akanaka so uri kungonyengwa because ndiwe uri available kuti ndiwe uri available number 10 vamwe munonyengwa just because hapana chokuita people are bored shift yakarebesa ndoite kusvika na6 makuseni kambonotaura nechimusikana chatoshanda nachocho hi you smell good today thank you unombonaka shamwari wangonyengwa because someone is bored
nemubhudhi mangodiwa not because makapenga, mangodiwa because someone is bored. Vamwe venyu munonyengwa because mune mari. Musikana ndikamunyenga uyu anogona uyu musikana uyu anogona kundipa mari. So dzimwe dzenguva unonyengwa uri married ukafunga kuti wakapenga ka izvo mufana ari kuAfrica kwaari kuda mari chete pota uchimutumirawo bundle kana kutotenga stand mari ngene kuti yakawanda sei yaunayo. So dzimwe dzenguva don't rush kuda kuasuma kuti makapenga. Ndakupa 11 reasons dzinokwanisa kusvika 20. Umwe anogona ngokunyengera kuti wakafanana na ex wake wekuprimary school izvozvo zvega kuti iye anozati ex wake hanaurara naye pakadana naye anga achiri mudiki but angoti chimukadzi chakafanana na ex wangu. Unogona ngonyengerwa curiosity. Vamwe vanhu vanongokupfimbirai curiosity kuti jini rakapfeka iro ndabona rakazvimba apo ndoda kungoona kuti pakaita sei. So vamwe venyu munongori zvimaguinea pig experiment zvaayo akazvigarira tidzi. Unogona ngonyengwa ione kwaunobva kuti ndiye hama dzokwa Mugabe uye aiva prime minister president really ihama yacho. Unogona ngonyengerwa izvozvo. Number 30 unogona ngonyengerwa kuti kwaunobva prestige. Ana bhudhi vari mhiri kwamakungwa. Unogona ngonyengerwa kuti una bhudhi vari mhiri kwamakungwa. Yes. Vane Rolls kumba kwavo ndiyo hanzvadzi yaGinimbi. Unogona ngonyengerwa kuti uri hanzvadzi yaGinimbi. Ngonyengerwa izvozvo. Vamwe venyu maZimbabweans muri ngonyengwa nemanigerian kwete kuti makanaka. No. Nokuti mbiri yafamba yekuti manigerians anodiwa nemaZimbabweans. Umwe munigerian anogona ngokunyenga. Are you from Zimbabwe? Oh, I love Zimbabweans. I really like Zimbabweans. Wakamborana nevangani? Mangodiwa. Number 30 mangodiwa because of nyaya dzinogara zvingotagwa nemanigerian. Right now vamwe venyu munogona ngoda munigerian because makanzwa kuti vane mari. But let me tell you, variko manigerian ari broke zvisingaite. Variko manigerian vasingatogoni kana kuita fraud yacho. Ende variko manigerian vane duku chaidzo duku dzokuti vakadzi kunigerian iwe tudora turiko kuvarungu turiko kuvatema. Varungu variko vane hombe. Saka don't ever fool yourself. Right now vazhinji munotaragwa namanigerians yangova reputation. Zvakafanira kunzi Chiyera. Vana Chiyera vanopiwa mbiri yenhema Chiyera akapenga Chiyera akazodi kunongori nomukadzi one akaita Chiyera kudhara yera mhofu akaita nharo kana kuti maybe mbuya nehanda vaiva Chiyera ende dzimwe mbiri dzacho pamwe dzisiso sexual. Ameno chii ichocho. So you people end up believing izvozvo makutongopa mbiri. So unogona ngonyengerwa mbiri iyoyo. Umwe anogona ngonyengera let's say ndiri mukadzi muna gona ngonyengera Leon ndomboona kuti tracksuit zvina izvi mutracksuit zviko zvakazvimba zvimwe ane masoro here. Unogona ngonyengerwa izvozvo Doremiva just for an experiment. So ndogona svika 20 reasons. Don't grow horns. And also kanyengerwa zviri genuine. Don't also fidza wakatiudza ndinongoti nyenga. No. Be very smart and thank me later. Ndandaita 6 reasons ndapedza ndasvika 14 13. So fidzo saka in summary kuti ndiri kuti nini sometimes vudza zirume rero risingakubate muchero riudze chokwadi kuti uri kunyengwa. You don't go too much pakuzoda kutaura mazita sometimes. Kune rimwe rume roti wakudza kuti anga achikuda ndiani pamwe akada ngobvunza time. Anditaudza mataudziro andaita ndamumafarira dedi. Kuna varume vanodero ka vanodori delusional zvokuti vanofunga kuti iwo ukanyengwa ka wa overreact. Damai mwana ndofunga mango overreact ndifunga kuti anokudai inuya. Hangambodero. Hakudi iwo chinyazosati murume akumbira lula because vamwe varume ava atifungeka atidi kuziya chokwadi kuti dzimwe nguva umwe munhu. Thank you so much Koni muri ndafokisa
Thank you Connie for kuisa comments aya. Watobetsera vanhu vakawanda ufunge ndio vanhu toda. Again, she said 20 because Konaro nyatsonyora list. So at here in summary, you are easy, you are hungry, dress inappropriately, your man is lazy, how you walk, you are irresistible. Dzimwe number 14, wanyengerwa magaro. Let me not leave this. Dzimwe nguva wanyengerwa magaro. Uruti kudifidzu. Kuna munhu angangonyengera magaro? Yes. Wakashata segudo? Yes. Ukaita magaro akamira zvakanaka murume anokunyengera magaro? Yes. Ende nemumwe varume ivava munonyengera magaro ivo vanozvara zvisingaite. Ukarova nyoro vanozvara ndovanhu asinga, ende nhumbu dzacho hadzibve futi. Nhumbu yawamitisa usingadi haibve nyange akamwa nhundurwa. So vanobata nhumbu. Munhu akashata anobata nhumbu chaizvo. Nemumwe wakadzi marume akashata yaanozvara zvisingaite. Kana une mbiri yekunza kuzvara tsvaka murume akashata one. Unozvara mangwana masikati. Chimwe chii chandada kuudzai. Ndati magaro. Unogona kunyengerwa. Yes. Malips ako. Lips chacho malips. Ane malips akanaka. Ndoda kumbomakisa. Chimwe chii. Unogona kunyengerwa. Any part of your tsapfu. Kune varume vanoti huna gumbo. Vasambotarisa face. Vachiwesha kapezera kutozoparidza. So number 15, unogona kunyengerwa gumbo rako. Number 16, unogona kunyengerwa kuitwa senge escort, as an escort. Someone can actually nyenga you just for someone to hold hands with in town. Akandoda enda kunana Wales uko. Ndina ndakakabata ruoko kakapenga kakari nice aka. Unogona kunyengerwa ngobatwa ruoko. That guy is not going to marry you, he's just nyenging you for kubata ruoko. Yeah? Kuenda kumabhawa. Vamwe venyu munonyengerwa bhawa. Number 17. Kunyengerwa bhawa. Andokambonza pamapati uchinzi muye nemahure. Ukaona iwe uchingofuna baby kune pati hande kupatika ne Saturday. Anenge amfonera ngati muye nemahure kapa weekend apa ma guys. Muye nemahure. Trust me. Trust me. Unogona ita mbiri uchinzi resimo zvingonyengerwa kuenda newe kumapati. Number 18. Yeah, kumapati koko. Unogona ngonyengerwa unogona kudansa. Ndienda naye kuclub uyu. Ndichingomudada naye ndimutengera wine. Anachingoti une bhebhi rakanaka. Hakurore. Number 18. Chimwe yangafunga. Yeah, 18 unogona kunyengerwa career. Ndikudana nesi kaini. Ndikudana doctor. Yeah. Nanika career yakabona. Kuna vanhu vakakura vachitla maporisa. Ukangoti uri officer yeunonyengwewo. Ndonyengebwe zvoti ndadana nemuporisa. Inonzi fantasy. So number 19 ndakatingoti unonyengerwa fantasy. Fantasy. Dzimwe dzenguva munhu anoona maziro mako akarembera, so kuna vanhu vane system yekunyeba kuti munhu akadzi ane maziro makarembera, so kunenge kukarembera, and munhu anogona kukunyengera izvozvo. I remember vamwe vainyenga machinese tichiri kumusha vachifunga vanonzi machinese kuzasi kwavo kwakaita across, hakuna kudai kwakaita across. That experiment vainyenga, so unogona kunyengerwa izvozvo. Strong belief yekuti unobva chiredzi, kuti unobva chiredzi, vanhu kuchiredzi vakadhonza. Unogona kunyengerwa. Number 20, unogona kunyengerwa kuti unobva chiredzi. Yeah. But vese vanhu vandataura, ese mapoints andataura 20 vaya. Munhu wese anongofunga ndakapenga. Ukaona uchifamba panzava anokuti indinodiwa nevarumeni. Inini. Men can't resist me. Yet 4 or 5 reasons why that person dated you. Ndedza ndataura pa 20. We can even get to 30. The more she told, the more she discovered them. Oh, number 21. Unogona kunyengwa iwewe for the team. Let me teach you this. Let me wisen you up like a Mukadzi. Ndikudze something chamamsingazivi. Unogona kunyengwa iwewe for a team. Take for the team. Right. Vanhurume vakuzviziva kuti pavanhu 5 vasikana pane 1 anenge akanaka stereke. Even angave single,
main actor usually ndeakashata. Munhu anokontrola group renyu izvezvi muri vasikana 5 or 6 akashata ndianowanzotaura ane murume wake leave her alone. Hamusana mambona mumwe mukadzi anotaurira vamwe muirege system iyoyo. Wasara mbona kuti kana uchida kupemba group revasikana pane chimwe chinhu leave us alone, we are all married. Asi pane umwe anenge achikutarisa neziso so rokuti my friend, don't mind my friend. Hamusana mbozvinotisa. So iwo unogona kunyengwa for the team. So guys tangwara manje. So what guys do, very intelligent vanoita, vanotsvaka murume asingakude zvachese. Fidzo yakuno, we need you. Unogona kukumbira Fidzo, we need you for the team shamari. We have to, can you take one for the team? Inototambika kuvarume vari zvazvokuti bhururu wangu ndiye anenge achida friend yako, but those that akangouya akamunyenga iwo usiri usinganyengwi iwo adiwe. So ini ndoshandiswa kunyenga iwewe, iwe kufamba utawana vakomana vakanaka, but uchaona ni mangwana masikati ina ndichakufonere, but bhururu wako aroramba achifonerwa. Iyo inotangwa nevari iri common, but amuiziye iyi secret ichandirovesa nevarume boza varume havadutizikanwe. Inonzi take one for the team. I think this one you need to put it kuita pa number 5 kana pa 4 kuti vasikana mukuru mudzoza pa summary yokoni. Take one for the team. Iyi inotambika kwakawanda zvokuti imi guys handei kumababy, nditi mababy ekumareserva ndimadi shamara handimadi. Aiwa Fidzo katorega kuuya zvatovharika hande nemotikari yako kana kuti hande Fidzo shamari, Fidzo hande shamari Fidzo. Sandonzi nyenga icho chinotaura dzimwe dzengo. I remember ndichiri mwana mudiki, ndichiri kuma 18-16, ndai sekuru vangu inini vaiti vakapfimba munhu ane kamunin'ina kanotaurisa, vainditi nyenga kamunin'ina kacho, nyenga kamunin'ina kacho, ndakatodiwa nasisi vake, nyenga kamunin'ina kacho. By doing that kamunin'ina kakanyengwa kakakwigwa akacharevi kumba manje, because kunde zvining'ina zvaireva kumba. Saka kana iko kakwigwa, saka indaita for the team nasekuru vangu. Saka sekuru vangu waigona kunditi pfimba chimusikana ichi kunana bulawa yako, wopimba chimusikana chacho usingambodi kutorora nacho. Yes, because kana charara newe hachishanorevi. So inonzi take one for the team. It's a very very very, ladies you need to know this. Handisi kana imo vasikana muchizviita, but zviri common kuvarume. Ndona. So dzimwe dzenguva vakaona kuti vanoda kupinda muclub mahara 22, iwe unoshanda muclub kana kuti unoshanda kuEmirates, unogona kunyengerwa Emirates iwo kuti tiwane madiscount ematickets. You will thank me later. Ende manyengero acho akafanana. Vese vanhu vandataura vanokunyenga singa varida kuroora mangwana masikati. Unozoona kuti ndambokudzai kune mama live, go and visit my YouTube. Unozoona pamwe kuti munhu adi kundiroora because wakada kutaura zvinhu zvokuti hande tinoona mufundisi wangu anogona neFriday here something happened or something, but baby hande kushopping ona manje or something sekuru vazodidi tozo why don't we do it next time, before you find out next time or block you. Mission accomplished. So dzimwe dzenguva vanogona kunyengerwa kuti wakangwarisa, you talk too much. You talk, especially vasikana vanowanza vachizvidza holy vaya vekumachechi vanopfeka mauniform echechi. Dzimwe nguva muri kungonyengerwa kuti munhu aprove kuti hamuna matemi. Zvipi ko vasikana kuchechi vanonyeba. Vasatanzwa varume vasikana kuchechi vanonyeba. Vanogona kukupfimbira izvo kuti uri kuzvidza holy kuti ndodaona kuti holy here mashuwa. And ukapusa unogona kumera zenzo chingwa wapimpa because you're smart. So let me finish because I could end up ndasvika ku 50 kana zvimwe zvikauya ndozokudza next time. Tatapa kuti chi. So yeah, sometimes munhu anogona ku nemo vakadzi you use us. Sometimes if your husband dumps you and you want to make him jealous, someone can actually date you so that you can just drive past the husband's house
motaita singayaponja wakamugrebha kana kuenda kwaanotambira kumaclubs anotambira just to make him jealous. Yeah, women do that sometimes and guys do it as well. So number 23, you need to unogona kunyengerwa to cause the other person jealous. And sometimes unogona kunyengerwa to move on, kutonombirizwa yeye munhu achiri damaged arobuda murelationship. Pane zvinhu 3 zvanogona kuita. Anogada kuti ndikurumidzaita nhumbu ndive ndamuratidza kuti I can move on, you're out of my life, don't prove it. So unogona kungodirwa as proof yekuti moving on iri. Iye anenge achibelieve that he loves you but anenge asikakude. Inongori proof yekuti I can move on, ndoita chimwana changu. Usually panozodiscover that was a mistake. I didn't need to prove kuti kana kuti zvikaramba kubuyisa maresults anoda iwe wadova nenhumbu iri permanent. So inonzi temporary decision on a permanent thing or a permanent solution to a temporary decision. Kuisa shower pamba paunoloja, kuisa tabu pamba paunoloja. So what was the topic again? I'm forgetting before I finish off. Yeah, the topic was, whenever you feel like you're keeping a secret, wadora. What do you mean? I once told you paneme life food. Wakona relationship you uchita something that you wouldn't do if your husband was next to you. Chatopinda chure. Wakaona iwe uchita something that you wouldn't have done if your husband was next to you. Chure chatopinda. Fidzo. Wakaona chitora number from a guy. And kungotora number from a guy when you know that if your husband was next to you, you wouldn't have taken that number. Or you will never phone that guy when your husband is next to you. You will never talk to that guy when your husband is around. Chiure chapinda. Msanikakaudza. Chiure chatopinda. As soon as you begin kuita zvimwe zvinhu behind your person, chiure chapinda. Don't ask me why and how. Don't ask me why and how. So sometimes usazondifonera usiku iwe. Inini ndini chakufonera. Chapinda chure. Chapinda. Usauya masikati. Peta uye manero. Apeta ndivati naye. Kudo ti usauya masikati ko uchatopinda chure. Rapera vis. Thank you. Iko kuti usauya manero uye even asingakukwira asingakubate zamu. Chatoya chure. Because you're doing it behind your partner's back. Chachore chatopinda. Wadwa muhuriwe. So, what else? Uripi kuvanza kwauri? Uripi ndiri kuchechi? Iwe uri kubhawa chatopinda chiure. Otherwise dekwa kuchibvumiza wangotaura ndiri kubhawa. Ukangona watotanga even varume ukangona watotanga kutonyeba mu relationship mako. Kana ukaona wadanana nemunhu anonyeba, don't get married to that person. Munhu wese anonyeba fidzo. Yeah. Sometimes you go for a date and it phone your reader. Munhu wari kuita date naye umudza achiti, it's my cousin. Okay cousin, how are you? Uripi? Ndiri ku Woolworths. Ndiri ku Canada. Naru Scotland. Yo, but hey babe, welcome grabber so. Who was that? You are next. The next thing I just did kubasa. Because even
Shamari, musikana uyu uri kudanana naye uyu achiri single, anti ainzvenga vabereki vake achiti ndichamboenda kulibrary. I always say this in my life. Ndakuita senge ndodzokora. Handi ainzvenga vabereki achiti ndichamboenda kulibrary oswera newe. Asi wakanganwa, musoro pangu, please. Wakanganwa. Paitora mabhuku paya oti ndichamboenda kulibrary. Oya kuflati kwakosva. Achiri single, achiri gara navabereki vake. You remember that? You're smiling now, and it. So why do you think hagoni kuzviita marriage? Api yacho wakanzwa kuti akazoibvisa. Wakazungaira musoro pangu. She can do that. Newewo mukadzi, that guy. Ainyebera vanhu vese kumba kwavo. Handina musikana ini. Uwo ukamira naye apa muri pachechi. Handina musikana ini, I've been single for 2 years. Achikuramba iwe uchizati tiri kudanana secret. And some of you munodanana nemunhu worudanana naye secret ari marriage wozomuroora. Ende mbanje dzimwe dzamunoita. Mukadzi akanyebera murume wake for years and years, muchitextirana uchinomubaya muchitextirana, murume wake azosvika pakudivorce naye manje. Yo baby, tigare tese, I want to marry. Uda uroora munhu wakahura naye ane murume. Are you sure? Uda kuroora munhu aichita newe ari pamurume. Saka api yacho unoziva kuti achaibvisa. Achaibvisa here api yacho. Oh, I was only doing it with you. Listen. Ndo panobva kuzungaira kukuru futi papo. So vanhu vanozotsamwa. Regai ndichingoti ndigomere panapa. Ndongaenda kupindura. So dzimwe dzenguva muudze mufesi uyu kuti uri kunyengwa. Be blunt. Usataura zvinhu zvinoita tazonorova vanhu. Unogona kungoti imi vanhu vanogara vachida kundipa lift pabhasi stop ipapa. Vanhu vakaroyewa here. These guys vanogara pi muri kuenda kupi ambuya. Uchawana achikupa mari yeUber. Baby, haiwa chireka enda kubasa nebhasi. Ndoda kuti ndikupe Uber. Makumbo ako angarwadza. Inema. Because wamuudza kuti pabhasi stop panonyengwa vanhu. Kana kuti anokuperekedza. Handi murume wako akudi kufamba newe. Muudza kuti uri kunyengwa. Pese pauri kufamba wega uri kunyengwa. Uchawana achifamba akabata ruoko. Varume munomu. Kana kuti anotokutengera ring. Do you want a ring? Are you in a relationship and you want a ring? You will thank me later. Do you want a ring next week? Okay. Tell your partner, vanhu vese vanongondirinyinga voti hanzi hauna ring uri mukadzi wemu. Inotengwa. Kwaidzo ring dzacho dzoita mari. Varume havadi competition, you know that. Unonzwa kuvhunza kwaidzo ring dzacho dzomboita mari. Okay, ndangokutengera zvangu. I'm just okay, baby, hande kumaring tinoona. Ndopanoita load of the rings, unoengagewa 5 years, 6 years. Kana akutengera ring unogara 6 years wakaiswa ring. So kana wakatarira life wakaengagewa 6 years ago enda unokwana. Engagement ndogara ndichitaura pamalife angu zvinondivengesa nevanhu izvozvo. Engagement haifaniri kudarika a year and a half maximum. Engagement 6 months. Engagement inoitwa kamuchiintroduce vekufamily vodoziya. Within a few months unenge wakutonoreva kuti mwana ndinaye. Engagement dzenyu dzimwe dzamunogara 4 years. We've been engaged for 4 years. He's so good and bad. Tinovata tese 4 years. Or a lot of the rings. And this could out to. So don't know when that could say what else. Sunday end. That was like a chich much amount of. So wakamudza izvozvo murume. Anopeso saka chibebi changu chodiwa nevanhu vakawanda. Vamwe vanhu vanokuisa. Listen. Kana wakaenda kucrash uchidaita experiment uchienda kunursery. Kune imwe toy inogara yakakoko isina anoida. Zvana zvitambi nayo.
Shaka one mwana unounza umupa toy iyoyo agara achingoti achibva kumba chete anongosvika patoy iyoyo pacrash. Vhiki isina kupera mwana iye anogara akachema iye achirokwegwa toy iyoyo nevamwe vana, but yakaita 2 months isingambobatwi. Varume vanenge pwere ndo zvakaita exactly. The moment yaunotanga ngobvutiwa woda kutora serious. Vamwe venyu you are single because your husband thinks no one, your boyfriend thinks no one wants you out there. Really? Fidzo, are you lying? No, I'm not. Vamwe venyu, the guy is not proposing because I don't want that you are there. After 4 years, I can even go to Zimbabwe. I'll find her here. Actually cheeky face. Yeah. You can actually take ages. Pwede kuti iwo wakuda mwana at 36 anditi. Womudza mfeso kuti pane rimwe zimbuno rachindinyenga richidanzi ndoda kupa mwana. Kuvana vanongopiwa like that. Mangwana masika kuti kune rimwe rokumalawo futi rachindinyenga riri. Naiwe, asi ndatochembera zvokuita vana kai. Ainai, varume so kundinyenga murodhi. Unanzonzi, baby, I think you are right. We need to do mwana wedu. Ndakutonokurora tite mwana kanti, baby, chibviswa depore. Tite, unoona. You will thank me later. Also tender later. Aya. Dzimwe dzenguwo zveshuwa. Listen. Kana uri munhu representable, shamari kune vanhu vanokuda kunzoko. Don't fool yourself. Vanorume nevanhukadzi. Let me tell you. If a guy is decent, anditomboriva murume akanaka kana anochena. If a guy is decent looking, anditomboriva kumari kana kuti ane mari kana kuti ane senti, kana achingori decent looking. A lady kana ari decent looking. Shamari, variko vanotomuda kunzoko. Hobo. Iwo kana ukatarisa munhu warudana naye, cheka zvinhu 5. Unomudira zvinhu 5 here. Saka kana uchimudira zvinhu 5 ka, chimaply na 5. Pandore zvimwe 5 foot times 5 zvausingazivi, 25 zvanodigwa nevamwe vanhu zvausingazivi. Trust me, I'm not joking. There I'm serious. Even uchimudira chinhu 1, multiply futi na 5. Ukwana ndongomudira maziso ake hapana zviripo yani chidumbu akadi. Multiply na 5. 1 ichocho chauruda chiri maziso yani. Pamaziso ipapo pane mhino imwe rudo nzinombe mhino yake ndichimukisana pasaidi yakandibaya pamhino yake. Trust me. Multiply by 5 futi. Yes, zirume rendongoridira mari. Are you sure? Kana uchiridira mari cheteka, multiply futi by 5. Kune zvimwe zvinhu 5 or 10 zvarinodigwa zirume roro. Cash. Ando watiri ne cash. Rodigwa mota yaro, isedza mota yaro. Munhu ane cash anogara pamba pakadi pakanaka. So rogona kunge chidigwa futi pamba parinogara. Munhu ane cash anogara kupi kumayadhi ari nice. Pamwe rodigwa nomumwe munhu kugara kumayadhi ikoko. Munhu ari cash anodirwa chii? Rinochengeta vabereki. So iwo unenge uchimudira chinhu 1 but multiply by 10. Because mumwe munhu atobona zvese zvandataura izvi, iwo unenge usina kuzviona kuti anogara kumayadhi. Because iwo agara uriwo kumayadhi. Saka iwo kana ugara uri kumayadhi unofunga kuti munhu wese ndokumayadhi. No. Munhu anobva kumazviwa kumusha kwedu kana kuti kugokoko akasanganawo nemunhu akangoitawo zvake seni ari kuUK. Iwo unondidira kuti Fidzo ndongomudira kuti anochena, kuti Fidzo ndongomudira tracksuit yake. But kunomwe munhu ari kuzvishava noko anondidira kumusha kwangu, ndakambokwira ndege, ndakanyora pasi, ndine form 6, ndine form 4, ndine vana, ndine chinyi. Umwe anogona ngokudira kuti hauchazvari. Ndandasiya iyo number 25. Listen ladies, unogona ngodirwa kuti hauchazvari. Trust me, kune varume internet zvokuzvarisa zvevana ndichada ini, rega ndingotsvaka mukadzi ane 48. Ichingori iyo yega reason iyo yangu kunyengera. Why? Anoda mukadzi wande ichingorara naye ndisati amboite nhumbu. Iwe kufunga kuti nawe uchandiroora. No. Akangokuroera kuti hauchazvari. Hakusi kuti anokuda, hakusi
angokurore nyengera kuti hauchazvari chete. Yeah. Umwe munhu anogona kukunyengera kuti uchazvara. So it's number 26. Umwe anogona kukunyengera kuti uchazvara futi. Kuti aka kachine 27 asi kachada mwana pane ndotsvaka kuita naye mwana. Yeah, kuno munhu anokunyengera kutsvaka kuita naye mwana. Iko zvino zvatova public, vakadzi vanokuudza fidzo nditiso mwana kana achida anoudza nditiso mwana. And it's not a joke. Kana akaona especially kana akaona kuti unenge une majinzi anoburitsa vana vakanaka, unogona kungokumbirwa fidzo ndini ndimurisewo. So yeah, if women can do it, men can do it too. Kunyengera ngoti da kuita chimwana ne. Azotomboza murume kuti anokuti uchingodanana kuti ndaita mwana newewo. Use ausombori short anondidereka but akutotaura let's have a baby. So mwana gona kudira zvokuti akuitise mwana to control you nemwana. Yeah. Ai kana watoenda ku UK nemwana wangu zvochatondifonera kuti mwana wako ari kukura baby. Ndindikwidzawo ndege ende kana wandinhomboresa ndiri kuno Zimbabwe. Ndikuti mwana wako Serelak rapera, nyangwe ndichida bundle refoni ndokuti Serelak yapera, iwe wotumira mari yeSerelak ndotenga bundle refoni. So unogona kudirwa mwana iwo. Yeah. Umwe anogona kukudira lifestyle number 28. Unogona kudirwa lifestyle. That guy anofarira gym, ini ndinofarira gym. Saka let me date tigopota chienda tese kugym. Anondimotivata, achandimotivata kuenda kugym. That on its own can be another reason munhu anogona kukudadira izvo. Umwe anogona kudira intelligence yako number 29 kuti uchamubetsera kuita maassignments. Ndiri kuita nursing. Uye akaspecialize ane masters kunursing. All right. Angendanane naye agopota chindicorrecta mamistakes angu. Yeah. Umwe anodana newe bhozi nemapepa uri mhiri kwamakungwa. Ndambozvitaura maybe ndatokangano but kungoti auyewo mhiri kwamakungwa ndoda kukwira ndege. Vanototi nditsvakirewo kachimwe chimhama chikoko chisina nebasa rese ndingokwirawo ndege shamwari. Yeah. So anogona ngodirwa kuti mana Nigerian anogona ngokudira nemapepa. Wale Nigerian ega nemamwewo futi mazimba asina mapepa. Unogona ngodirwa kuti nemapepa iwe. Yeah. So number 31 munhu anogona ngodirwa kuti ane mapepa. Umwe anogona ngokudira kuti you are good with the children. Number 33 good with the children. Number 32 number 33 umwe anogona ngokudira kuti unogona kubika. Fitsa anongobika ndichingobika pazvanoda pabasa ndobika pasina zvimwe zvinhu zvanokudira kana one. Umwe anogona ngokudira kuti unogona kudecorata mumba. Hausati wambona dzimwe nguva munhu anenge achikuunderestimata so okuvhizitira but hamuna mukadzi muno, hamuna atozvipicture ati vaiye mukadzi wemo, hapana chimwe chaanokudira ngokudira imba yako. Yes, it's quite possible. Imwe reason futi anogona ngodirwa. Umwe anogona ngokudira iyo kwaunogara ndambotaura saka umwe anogona ngokudira internal decor yemba mako chimwe chandasira. Mubhedha wako twakanaka. Zvakawanda. Umwe munhu anogona ngokudira mota yako ndandatosira mota. Mota ndamboitaura. Kuti mukadzi uyu ane 6-seater, indine vana 2. Ane 6-seater, indine vana 2. Saka vana vangu 2 vanogara mu6-seater, titadwa nezimota redu. Tichidriva zvedu chiinda vana kuholiday. Ndatosevha mari yakawanda ndikabva kushift. Uyu unondidropa chinoisa mwana wangu kubhora. Unogona kudirwa izvozvo. So tingadosvika 100 saka nichingokumira panapo. So ungoti hembe dzako anodzitenga kupiko. Ndakutodanana neyako ndiudza kwanotenga hembe dzako. Ngodirwa izvozvo. Techinotenga tese hembe ikoko achitonitengera. Unogona ngodirwa. Zvakubohwa manje. Good night guys. Kana pasina mubvunzo, pane mubvunzo here sandaenda ndakuda kurara manje. Ndambonogeza ndakutsva. Feeling very very hot. I'm feeling very very warm now. So kana pasina mubvunzo in 2 minutes ndakukata zvangu live. Tozobatana pamberi apo. Tawana imwe topic. So pachina mubvunzo here.
Mune mvunzo? Bvunzai tinzwei. Ask. Number 37. Unogona kudirwa kuti vana vako havanetsi. Vana vake havanetsa. Havamborovi mwana wangu ava. Vana vake ava. Handifungi kuti vangamborova vana vangu inini. Unogona kudirwa izvozvo. Unogona kudirwa kuti une vana variti kure vachabetsera kubhebhisita vana vake. Listen, unogona kudirwa iwo kuti une vana vati kurei. Saka ndichinda ndatowana munhu kuzosiya vana vake vanenge vachisara nemwana wangu uyu. Unogona kudirwa izvozvo. Ndozvinhu zvandandasiya. Kana uchikwanisa kurambirwa kuti une vana 4, surely unokwanisa kudirwa kuti une vana 1. Listen, anything chaunorambira munhu ka, do the opposite of it. Unokwanisa kuchidirwa. Muri kundinzwisa here apa pandakuda kutaura pandipe kuti ndepe wisdom. Ukaona ndine list rangu rezvinhu 20, it means kuti zvinhu 20 izvozvo ukasazvishayiwa kozvishayiwa unogona kurambirwa izvozvo. But ukangoona zvono zvidirwa. Do you get what I'm saying? Ukaona munhu achikurambira bonde iwo kuti hausi kumupa bonde, saka umwe anogona kungodirwa bonde. Kana kuri kuti iwe waramba mumwe munhu kuti akupi bonde, so we now know anything chine counter. Ukaziva zvoti anything chine counter, yatoti counter attack. Kana ukarambirwa kudefenda iwo, kureva kuti umwe munhu achadirwa kuattacka, striker. Kana auya timude uyu nokuti defender. What does that mean? It means they're looking for a striker. It's simple logic. As soon as you go into a form 6. Urunza. Umwe munhu akakuramba achiti handidi uya nemazigaro, which means asina magaro anodiwa. It's simple. Murundinzwisa. Saka anything charambirwa umwe chinokwanisa kudisa umweko. Ndozvandoda zamauri. Saka ukanzi handimude uya hana mota, which means unogona kungodirwa mota iwowo. Do you get me? Ndimude agona kubika, which means munhu anogona kungodirwa kubika. Tanzwisana. Thank you. Tanzwisana. I really think tanzwanana. So thank you so much, guys. To my life ndotofarira because unoita uri quiet, une vanhu vako 7, 10, 11, less than 25, and tinongo live haivori. Because you know Facebook yane option yekuti delete, so sometimes inogona kuti do you want to delete, ndikaklicka delete by mistake ndopa inoenda. But pote mchita pamwe pandenda taura zve ungaita ka screen record nefoni yako 2 minutes woshare neshamwari dzako kana pa WhatsApp kana pa. Thank you so much, guys. Hapana mubvunzo ndamboona kurati mese maguta. So good night.